Let's preach about Drumas. Drumas media, Drumas, Drumas everywhere. Drumas, Yo. Drumas media, Drumas is everywhere you go. In Harare, Drumas media, Bulawayo, Drumas, Mutare, Drumas, Haumaswingo, Drumas, yeah. Drumas media, Drumas is everywhere you go. Ucholocho, Drumas media, Drumas, Plumtree, Drumas, Kecheka, Drumas, Drumas media, Drumas is everywhere you go. Tadzoka kanacho chirongwa chiya sekuvimbisa kwatakaita kuti aiwa regai timbogumira pano. Nhasi unoka tiri kuenderera mberi nacho chirongwa tiri mudare rachifi Matope, nzvimbo yeMount Darwin. Naizvozvo kamuzuva ranhasi regai tinzwe kuti avo vana mukurungai vari kunetsana avo zvichapera sei. Andrew Neshamba ndozita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media, Drumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Drumas Media, Drumas everywhere. Drumas, Oh, yo. Drumas Media. Baba yangu toda kuti timbotaurirana tinzwisana nditi imimi mati ende ndoda kukumbirisa kuti mupindurise zvichanzwa nekota rese riri kumberi kuti imimi muri kunyatsokupupura kuti amukurungai venyu avo kadzi avo vakabatiwa uroyi ndizvo iwo bvawaita sei bvawabvuma taurisa izvi wabvuma kuti izoshuwai ndondobuda handitika chokwadi makurukota nyaya iyo makurukota pamusoro yevabereki mudare mataurwa kubva tichitanga pamusoro mudare mataurwa tichitanga kuti dare harizi rokuparadza kana kupesanisa asi riripo pakuroramisa vanhu. Mukurunga namukurunga kana vana varoorana kusunga ukama. Chandaona pakati pavaviri imimi vabereki hamusi kufarira kuti dzimba dzovana dzimire. Muri kutsvaga homwe dzenyu kuti dzifute. Hamusi kuda dzimba dzovana kuti dzimire. Dzenyu dzakamira sei vabereki venyu vaida kuti dzimire. Asi imi vaviri ndimi mhunza musha dzaparadza misha yevana nokuti vana ndikatarisa pari zvino havapo padariro. Imimi vaviri ndimi kutarisana zvakanyanya. Ropa renyu kana kuti rakatadza kupindirana pakuroorerana kwakaita vana tomboti zvekurema kwenyu kwakafanana ndizvozvo asi matadza kubatanidza vana kuti vamise musha. Rufu vamwe vanoti murayiro waMwari chaberekwa kwasara kufa mwana aberekwa matsvaga matsvagisisa kuona kuti chii chaparadza dzimba dzovana mawana zvamawana asi mumwe nomumwe pari zvino ari kuchochora humwe yake kuti dai adi ndabhadharwa uyu dai ndabhadharwa. Ndizvo here ndokuvaka vana here? Mubvunzo uri kwatira ndizvo muri tu. Alright, ndanga kupindura zvangu. Inini handina dambudziko nokuti homwe yangu yefuti ndine zvandinotoitawo matsvagira ndoitawo mari akatonama zvakanaka. Nyaya yandaitogoda namukurunga wangu zvaiti kubva pandakatanga kumhangara awa wakatakura mwana wavo wandipumha uroyi. Wapedza kupindura pawapindura pakutanga chimire papo pindura idairei. inini pamusoro ivedare inini zveshuwa zvinotondidzimbawo kuti mukadzi wangu ndinaye mwana wangu wanotodi umusha wake nemurume wake but zvako zvikutoitika zvikutondivumbura. Alright, simbondipindura muromo wakataurwa neprofita ushodzi waunzi kouya akaja vana vake voneiko nazvo induraipa pamusoro inini ndazongowanikira pakuti mwana wangu ndiye ari kutakura mimba dziri kuchima.
Pamsoro amuna kupindwa matopi kuti mimba dziri kutakuwa idzi ndedze dzinza rekwahumba here kana kuti ndedze dzinza rekwatembo? Pamusoro mukuru wangu. Vari kushota ndewe kwahumba here kana kuti ndewe kwatembo? Pamusoro wako mukuru wangu. Kyangwari kwatembo pasina we kwahumbera. Zvandadai tisiri pano basi. Wako hungwe waripo pakutakura mimba nopane kutaura ndosaka ndikutaura. Ko wakati iri kuja manyana yaere. Ndosaka nhasi dare rinotipupurira wengata uri kuti ndoja. Nyaya taiona vaviri ndivo vanova zukuru vari kuparara. Ndizvozvo. Handitika asi ndikatarisisa kana kuti kutarisa kwedare tiri kutoona isisi sevabereki imi imusha wavana hamusi kufarira. Ndizvozvo chaizvo. Chokutanga dai imi muri vaviri maamuchida musha yevana mainyatsobatana kunzwisisana todii kufamba shuwa muri kufamba asi mukati mokufamba kwamuri kuita mese muri ana makurutosi hakuna ari kubvuma kuita mudiki pakubatanidza mhuri dzenyu kuti dziite musha nevana vanorarama. Mumwe nomumwe ari kuramba kuti handizi muroi uyu ndiwe ndiwe muroi. Dai muri vamwe maita vadiki kuti musha yevana imire nekuti titoona kuti mutopaza. Ndatenda baba. Handisi kuda kupikisa, ndoda kutsigira zvamataura. Chimbonera hako chama. Ndipana baba apo. Ndinoda kubvunzaini kuti iwo yanonzi Masari aya yari kunzi yano mwana wako iwewe tikabvunzana amai wechikuru hayatarisiwe here? Pamusoro wedare ndakukupindurira asi mai vacho awa wakatoneta wakatobvunza muprofita kuti mwana achakupedzera chekwa nyama kana ari Masari. Akambochekwa here? Totofamba naye mwana. Akambochekwa? Takafamba naye kakawanda. Masari yomukati akachekwa sei? Pamusoro wedare ndosaka ndati ndatanga ndataura ndikati wakazi ava wanoziva. Imi tatimbonyararai tipindire varume venyu muri kumhanyei. Yanowanika tibvunze vamwe vasiri vari munyaya yanowanika paino pai hakona zvenyu tarisa pasi munomudare taurai chokwadi kunze nomukati mukati macho mukachekwa sei? Saka ndataura pamusoro endikati apa ndakupadaira asi nhawiziri andawa ndo vanofamba nemwana womukadzi nandisi ndofamba naye asi iwo wakandiudza kuti mwana wangu pakutanga asati atororwa vanogadzirisa zvavanogadzirisa vanenge vachiziva kuti mwana wangu akadai. Akamboyachekiwa here pakutanga? Pamusoro funga mwana paakashaikwa mwana kutanga ndova ndikaudzone vamwe kuti zvinogona kudaro funga takafamba akachekwa pekutanga pechipiri akanzi akuda pamwe dzimwe dzenguva anenge ari mudumbu funga akapiwa mushonga wekudya poriji wokupfungaidzwa wokupfeka kunze mukati anoita sei anopera asi tazoya kumweya uku kuchataurwa dzikanzi Masari mwana akanzi Masari anaendeye kuiswa ndati maita basa akaiswa nani Masari zvikanzi mwengi aripo apo ngati kwete tibudirei pachena nokuti mwengi ndwatodaita sei nhasi nokuti ndiyarikodzesa kuti vana vafa mwe proto chipiri abati Masari zvichataurwa kaizvozvo zvikanzi asi ani muvengi panyika ndiyakaisa Masari api ini chandogona ndechekuti ndeta go back to send ndobva ati ndokwasamudza vana ndikudzwa vana vari kuchena ndati waita basa paakangodariseri ndomutsa vana ungankurikira ngo akati ungati vana vanomutswa kuti waita sei nazvaka takutoenda totozvisiyezvi takutoenda akusukunyepera tiri pajosiya ndobva watotaura wakatoti takutozvisiya kana zvikada zvikumutsa vana vanomutswa kuti waita sei ndipo wakatotanga kutojamuka ipapo ndofunga kana tipadare havana kupabuda ipapo ndopatikanesera kuti imimi mweya chitibudira ndopane nyaya yedu kuti mutibudire pachena kuti Masari acho akaiswa nani zvamuti yakaiswa nomuvengi wacho ndo tirikuda nhasi nokuti ndiyari kukonzera kuti vanhu vaite sefta titibudire pachena muvengi ndiani akapatsenga sho vanopatara asi 1 ndakataura kuti nichatogona tese kuti ago back to send ndomutsa vanhu
Saka wasati wafamba vanhu akaramba kufamba mukurungai wangu. Mauya kubatsirwa Ini ndangu kutaura nyaya yemasare iyoyi. Hatina kutanga kufamba mwana asati afa namukurungai wanga. Ndikabva kwangu kuchindunduma ndichienda kukwanyamaropa. Mwana tichinaye mumaoko ndikatomubereka mwana. Patikatanga kusvika kuti hodi tikasvika konzi mwana uyu imhepo dzokuno kutadza kuda kupupura zvakuregera zvavo. Tikabva tikaenda kwaita pfungwa kucharara kunhengirikini kungotsvuku. Zvikabatiwa futi hamuna bvunzo here amukurungai kuti hanzi kudii mukapindwa kuti kudini akadzichapaziva pamusoro ndichiri kuenderera mberi tikaenda pamwe futi usiku zvikanzi akapiwa munamato muroora wangu ndikabata mwana kudai zvikanzi mwana wenyu mukamuchekesa masare anaende mwe tsvina handisi kuziva pauri kuti wari kuda kubata apa kuti wati ndini here ndikamuisa masare kana ivo vakatoudziwa nawo kupedzisira uyu kuti mudumbu momwana gadzirisai mudumbu momwana pamurofita wokupedzisira taapa asi uku tikazvibata futi tiri kwawo kwanyamaropa kana vachiramba kuramba zvavo tikaenda tiri vatatu ini nomuroora wangu awachiuya achibvunza baba wakagara pabhenji kuti manziko zvikanzi mhepo dzabatiwa ndodzoguna namai avo vachipindura nomuromo wavo zvondiri kunetseka kuti vari kuramba futi vachiri kutenderera kungonzi masare hayasi yari kubatiwa inini masare futi mwana wangu akatonzi akatoisirwa mushonga wamahewu nemweya akanzi akatorwa chipeko vakatonzi vabvunzei ivo akabvunza here kuti akatorwa chipeko akachishara zvakabuda zvese pachena musi wacho ambotaurawo inini panyana yemasari iyo ini ndinofunga ndino vana vangu 5 ndofunga 3 vana vangu wokutanga ndakachekwa masare kairi wechi2 ndakachekwa masare kairi wechitatu mukomana mwana akarwara angatwa ne5 years akangoneta miri so vanozviziva akuru akati masare kuchekwa kwandaita kwanga kuno sare 1 ranga ndakakura so ndoraimutsa madiki yaya yaichekwa yaya risingabudi ndakapiwa mushonga wokuti sare ireri ruuye kumusuwo ndakachekwa sare rikakura so ndino vana 3 ndikazosununguka vamwe 2 mashuro iro rachekwa mukateedzera maprofita munorasika vanhu vamwari masare anouraya kana mwana ano 2 years 3 years 5 years pamusoro itiri kubatsirei isusu totoyazivawo futi masare aya kakadzi tiri varume hatiite masare asi murume wese murume anoita sare munozviziva murume anoita sare rinouya kuseri murume hatiti mukunzoka pane masare anogadzirwa pamusuwa panopinda nomukadzi apa kana yariyo yechivanhu yokunzanzi ndeyokugadzirwa yaya yanogadzirwa pamusuwo paunojamba paipai wajamba sare handi mukunzwa saka ava vanhu ava ngavafambe vasanongedzane uroyi pasina uroyi varapise vana pamusoro ndofunga nyaya yatiri kuona apa yekuti imimi wamukurungai handiti kufamba kwese kwamuri kutaura uku muchiti mwana wangu nekuti ari kufirwawo umu zvindo zviri kundirwadza kuratidza kuti mwana wenyu muchiri kuda kuti ave mumushame vavo handiti avo wavo zvakare ndiri kuona kuti vari kutaura nyaya yakada kungofanana naiyoyo saka apa imimi ana mukurungai dai maedza kuti nyaya yehuroyi iyi yamataura iyi mufambira iyi nyaya yokuti vana mumusha ogara sei because imi tiri kuona kuti mwana wenyu hamuna mutora kuti hamuchamuda kuti aendewo ende vana vacho vari kudanana handiti vari kuwirirana kusaka saka ipapo ndopa nenyaya yakanaka zvakadaro imimi kana muchiti muri kuwirirana kuti muchiri kuda kuti mwana wayo aendewo chimbobvisa yehuroyi mufambira kuti vana ari kutaura huroyi mukurungai wangu aiwa kana ivo vataura vakati dai zvaibvira ava vaibvisa nyaya
nofunga wambotaura vanondibhadhara vakati izvo ngazviite izvo mutanga kufambira nyaya yokuti musha wevana unomira umire pamusoro inini hangu ndaikumbirawo changamire kuti pane mukuru wambotaura kuti kodaro rigone here kutsvaga iro vanhu vanogona kupatsanura nawo pamusoro iti patakupindurai amatope ava vana muprofita havakwanise kutsvagirai muprofita amatope vanotonga nyaya yauya mudare handitika maprofita changamire pavaripo cheteka kukupatsanurirai kuti imbofambai mafamba pamadzoka ka uyai nezvamauya nazvo moudza changamire vanopai gwara reupenyu varipo pakukuyananisai ndotenda hangu kufamba baba takaudzwa pakutanga pakataura neye kunzi kwandogara kuna network hatisi kubatana tobva tazoudzwa pechipiri tobva takubatana tabatana takafamba kumwe chete muchapindwa nachangamire ndakafamba kumwe chete pandakaenda namukungai wangu ndaenda naye kwandakaenda naye iye kwari kuti kutatu takazotouya pamatope takangoti kubva apa tobva tatoenda mira wakadaro matope tinoswera vaudzei zvokuita vana venyaya zvakutoona ivo tori nashungu nekuti vana vavagare vese vozi hapana ane tsitsi pa vaudzei zvavangaiti vozi dai vane tsitsi pataiya toafambira tasingatowafambire nyaya huro iyi taita nyaya toagadzirise chi musha wevana asi tikuona kuti ivo vakamira panyaya yoda kubhadharwa kuti nini ndakananga huro ndifuna kubhadharwa nakandinanga chi huro iyi asi tikatasava makarorerana ndaitokubvunzeyo kuda chii kune amo ndokananga huro iko zvino mukadzi wako akabatiwa uchaita sei uyo toti awachabhadhara because ndichida kutobhadhara tiri sekiri tu pakastatement pakanzi ndakananga huro ini nemuchi mukadzi wako akabatiwa ndisana ndokubvunza saka uchapaita sei haizvo zvakudari handabadari ndiri kubvunza ndisaka uchapaita sei zvabadai apa avakakunangai muri tu asi hwana abati hwani wako abati pautuwe iwa usiri wabati anzi uchaita sei uchapaita sei apa handina kanzi ndosaka taiti fambai kukaita sei dai makafamba wakawanda dai zvichinyatsowana hanzi yenyu yakaita sei yakanaka asi apa nenyaya yekuti imimi muchingoti hazvakwana asi kokwa mabatwa uko munokuvhara nei tatoenda mama shoko amatawanda wanzi pandakauya ndichimhangara nyaya yangu ndasina tarisiro yokuti muchati tifambai asi mazondijekesera nhasi kuti pataide kuti tifambe ndaida kuti muwake musha wana ndo mataura amaita ndaanzwisisa chaizvo zvisinei nenyaya yandakamhangarira ndozvazviriweyo kana uyama unopfungwa dzako wati ungozvipedza handaizvikwanisa kuzvipedza zvinopedzwa neni saka kuya kuna mambo hanzi mbudzi yazvarira pavanhu yatiita ndirwembwa handaigona keijustifya ndeni kutotendera kubva kwese kuya kunoku kutoti ndikaendawo kunowatorwa usingandizive wanondienzanise nenomukurunga wangu mukurunga wenyaya yekuwaka musha uyu tikadai tikatowaka kudhara wana weda tikatozvifambira tisina kuya kwamambo nekuti uyu paakatora mwana wake andinanga uroi akati mwana wangu anofa akazodzoka nemwana wendhambwe wake wati tadzoka nomuroora ndikati kokuwaroi endai wauya tikumbira neruregero dada moti wauya tikumbira neruregero zvitopera andisina kuya kudariri nei nyaya iri yapa ndeyekuti ava vari kutaura kuti abatwa mukadzi wangu imimi kana muri kumba kwenyu kunguva yezhizha ino hamusati marovha kumunda here adzina yanyu vachiendaa zvinoitika ndozvingaitika ndizvozvo ndisati kubvunza ndosaka uchapaita sei apa totava vakanyepa here apa vozuro wabatwa kawo iwo nokutanga zvikabatwa zvataurwa zvechipiri zviviri zvinowawa hazvina basa zvine basa ndozvowawa zvokubatwa kwangu zvokubatwa kwomukadzi wangu ndizvozvo saka apa emasari ndovanyatsobata
ya because wana wese wasati wafa kufamba kwawaita waizvibata kusvika wana wese wafa asi zvaibatwa because kurwara kwemwana vanhu munotombomira haugari panzvimbo mwana achirwaraka munototenderera. Mukadzi wangu ndaitomuti enda kwamukurungai mufambi kwavanoziva waitenderera zviro zvokupupura kwaita madzimai. Matope wabatsire vanhu batsira nozvikuita bozi varona machita nharo zvinoza kuti nai vana chogara vese here nai mugara ku nezvekukonzeresa zvimwe pane separation bozi kana vanhu vaita umwe kanenge ainzi ainenge afambire munhu arumba kwavo bozi ndofungwa dzane ava kuti ne handingambotenderera bozi uya rumba kwasi condition yekuenda kwaakaita mukaona mukaita flashback condition yekuenda kwakaita kuti mwana wavo anga ari kumba kwavo inyaya yeuro iyoyi. Saka siripo wakazomudzosa wakatotumira samukuru wamudzosa ndikati aiyo ngawawe ndandine kapfungwa kuti waiuya ndikati amukuru ngwangu wauya kuno ndandine kapfungwa wacho achasvika kwasabhuku towirirana nasabhuku kuti tipupurane nyaya yeuro yawakataura kana ndichikumbirana rege tokumbirana tovaka musha uyu semataurira maita kuti ndaida kuti mufambe muwake musha upi uyo avakaramba kuyanza tiweko emiwe kuno pamusoro yechangamiri view yandaona ini ndaona sekunge varume wawiri ava inyika mbiri dziri kushandisa vana kuita ground rehondo. Mumwe akamira kumhiri kumwe akamira kumhiri vachikanda mabhomba pavana. Saka hondo dzavo vari kudzirwira vana havana chavari kuziva zvokuti makavabvunza mavhiyu anogona kutotanga ngeyakatanga vari vakomana kana vaigara munharaunda imwe chete kana vakasangana varorerana kudai vamukurungai nemukurungai vanogona nge vakatadza kuwirirana mumweya bva kutanga kukandirana mabhomba pavana. Saka view yevanhu ava inonetsa kupera kana pasina hwana akurirwa. Somalia nomad. Somalia nomad. Sidai zvakadai. Nokuona kwangu. Muroro wako wata unatamba. Wakapanana gupuro iri nomwana wako? Havana. Tora muroro adzoke pano. Wewe. Handiti? Amgurungai. Zosera imwana kumurume wako. Ndatoneta mono nasi Mirashi. Mai babo ataudza. Zosera imwana kumuridzi wake. Kwamukaja pfuma handiti? Pfuma mukapiwa? Murudo. Zvokuwirirana kwavana venyu neimana mukurungai. Dzosera imwana kumuridzi wake. Mamudzosera. Tiri kuda kuti iyewo mwana wako nomwana wako ngavabudewo pamusingazivo imi vaviri imi 4 imi vani vachiendawo vachitsvakawo dambudziko ravo vanosangana noparinopedzwa. Handiti imimiwo kana makabatana muchinyatsowirirana chaizvo fambai futi muchigadzirisa papi kwete kufamba muno muromo kutaura kuti iwewe ndiwe muroyi ukubaya vana vomwana wangu akaroyiwa musha mako. Handiti ndikuona kuti takaipedza takadaro pakanaka ngadzokere kumurume wake moita chinhu 1 mese. Handiti takura muroro uendera baba ndatenda ndisi kuda kupikisa mashoga muri kudaro machokiro yaita mbuya wako avachicheuka kumurora mwana amusikuda kuti mwana aende panozvawaita kaneka kuza mwana wangu atorina mukana wekufamba murume wake anotumira mwana wekufamba iye ana mukana iwoyo mwana wako ari haikona ndauya ane mapushi anotoya tendere yagariko gagariko anouya kugara kunogutsana kwaya akaroora mumwe mukadzi futi mukomana wacho mwana wacho ndinokubasiri nyaya
wakambotaurira nyakadzi murume ungatakure mukadzi wake murume wakakadera kuti patinokuona akavaka kwamatiko kutaura kuti kunokurigara mumwe mukadzi saka uyu kana achinge aenda kunogara pai murume wake kudaro vakambopindota ndirape kunomuyisa saka uyu kana aenda kunogara pai 1 2 imba yake yakavaka uyu ini ndetobikira mabhiridha murume wangu ndaivaka imba yake inogara nomumwe mukadzi saka achanogara pai tokuira kuti jekisiro ari kutaura ndokuti tiana utaura amai guru ndizvo mukoma wemukadzi wokusha aiwa nyararai zvenyu uya anogona kuita kana 5 naiwe mukoma vakadzi ndiwe muridzi womunhu makarambana handina vakationa vabereki vake vakakutorera vachiti tikuda kuita sei muchirungu pakatika musi woyemberi musi ndati vakamutora vachiti vakuda kuita sei naye sicho takamutora kudaita sei naye kakangoti nyoti afiwa nokuti afiwa wakatorwa wakafungidzirwa kuti vari kunonyaradza mwana wawanditi wozodzoka mumusha anzi akazouya baire futu mumusha pako iwewe vazodzokera ukusei akadzokera nyoti matorero akamuita musi wachingobva kuyedzika wana akatora achiti aenda nomwana wedu nyoti panapa agari panapa angona kufa nosi pano pana pane waroro mukadzi wako unomuda iwe uchiri kutomuda naizvozvi pika kudai simuka upike utora kuti mukadzi wangu ndikumuda mukadzi wangu ndikumuda gara pasi unogona here kuti ndakakupa mukadzi wako izvozvi nhasi wobva waenda naye kumba kwako apareme wakaroora ba here unoremewa nei madzimai andei kumba wobva wafamba iwe wamunhu mukuru kana ndakakutarisa unobudawo kana muchibage mobva waenda kusingazikane nana baba muri tuno mukadzi wako zvinopera izvo waita sei daukupa mukadzi wako uende naye nhasi asi wano mumwe anzi aiwa panondiremera unomumwe nyuti aiwa nje hapana chinorema vakaita pfuma yakwa chinorema chii hanzi unaye mukadzi here uyo anomuziva here kuti uno mukadzi anomuziva vakatombogara vese havasati takura mukadzi wako uyo ndomuratidza kuti iwe ava ndaamainini vandikazosara nchiroora iwewo muchiro mongo wati vanhu vabereki vako tigarei vakadzi vangu titsvake dambudziko redu tipedze papi waona iwe wacho unomwana naye saka usi kuzvitsvaga uri ngoti inini ndiri murume inomira stereki ndinoroora hope ndozvaurikuita kwakafirwa pachaita mimba achifirwa uchati kudii nouyo uchati futi baba imana baba nana amai ndimi varoi ndizvo haudaro takura mukadzi wako pano pamuri kusidzira kandomuisa kuna amai atanzi handisi kukwanisa kuenda naye anzi panondiremera kuti ndikwanise kuenda naye nhasi nyaya iri pavanhu vaviri ameno kuti mubvunzei kuti achakwanisa kuenda naye rini uyu mubvunzei kuti achakwanisa kuenda naye rini pamusoro inini maonero angu ndekuti ajenda yenyaya yakauya kuno nemafambisiro yakiita nematauro yakiita ndikunenge yakuti mzvingiri maripoti rakaita vabereki vangu nokutisaurirana kwangu watadzaita navamukurunga ivavo zvisinini kuti zvatakupinza nekuda zvomukadzi vangu izvi haisisiro ajenda yatakuita sei yatakutaura maone yandiri kuita munyaya aiwa isu tikuda kutoti uyo ukamutora akadzoka pamba pano kuti hamuna kupanana guku ndiye akusunga ukama hwepakati pavanhu vapi asi chamwari yangu inini ndokwanisa kubatsira kukuona kuti iwewo kuti ajenda yenyaya yakauya kumhanga wakunoko nenyaya iri kutaurwa nhasi yakasiyana asi honyeka ndiwe handitika nemukadzi wako zvazopa kuti ana mukurungai vaite sei vakwesherana handiti wazviona saka iwe ndiwe muridzi wenyaya iwe takura nyaya wobva wabata nyaya ukabata nyaya tunoenda kumberi ava unowasunungura amatope kuno mukomana kuramba chitomona chisingatomboita kunoka lakini mukomana munini hatitopikisa achitotazva tikuda muridzi wouyo chete ndowatashedza muno
Asi ndiye nakadzacho. Ndiziye magariro akacho. Aya pinda kubvunza matopi. Ndafunga umwe yakasinda kwatiza. Uya. Garazasi kutaura kwako. Amasi kudiri pikewe. Ndininawo. Nongazi. Saka chauri kuoma chii. Aina chikumbira kubvunza. Ndinini imbera pamusoro chi. Inini nemari yangu yandikazokubatsira ngoma yangu pakurova. Atsezoti kukwanisa kutaura ameguru wangu. Amukurunga yakatipa makondition ekurora. Kuti musi wakati munotipa mombe. Musi wakati munotipa mari yakati. Amene ndimarori vaneti here. Vakatuma sadombo here kwamuri wapo wacho. Iwe hauna tombo here anoenda kutaurira zvirevo zvako kuvakwasha. Pamusoro idombo ndinaye. Kose uchingowerekana ukasimudza chikonzi uchienda kuti kwati kamkwasha. Inawo yekuti ndakazviona. Unonyanya stere. Ndakazviona. Yakatotongwa nawo yakatongwa kwa chief mama. Aisati apera. Zawanda. Nawo yakatombotongwa kwa chief mama. Zawanda. Awo ukapiwa. Bata inyaya ipi? Kuti wazwa yakuni. Bata inyaya ipi? Bata inyaya yatinayo pai. Bata inyaya yatinayo paground. Ava vari kupota vachibva panze ava sandivo ndonyoka idzodzo. Bata inyaya yatinayo paground. Ava vanotirasisa nyaya. Ndiyo kumba kwavo. Saka zviri kureva here kuti mukadzi hamusi kuda kutakura muchienda naye? Amukadzi hatisi kuramba totakura but ndonge tawirirana kuti imimi kana ndimiwo chifiri kumbira kubvunza. Ungagare nemukadzi wakurora makondition ekuti njashana nepressure yekuzoti mukuva muda uchiyo. Musi wakati ndokanendesa mombe kwatezvara kaundakaisha chinzwa ipapo ndokubatsire mukadzi wako wenyuwe asiri ari kutuma baba vake kuti vape maconditions yokuroora. Iwewe wati mukadzi wako uri kumuda. Tati takura mukadzi wako muende kugadzirisa dambudziko iri vabereki vagare musha. Ndopata kushedzera munhu. Kodawe shamwari kodaka pasina kupfirwa. Makondition awa yavataura kupi. Zvisinei pamusoro dare ndisina kushora dare. Dare dzimwe nguva rine maonero anenge richiita. Iwewe dzimwe nguva usingaone maonero aita dare. Mupanzwisisa. Saka matauriro andoda kuita haana kuipa. Nyaya iko ndeyekuti chiri kubata uyu. Nyaya yekuti dzimwe pfuma dzachita izobatanidza. Avakatuma chikonzi chepfuma havana kutuma sadombo semabvunziro amaita aya. Which means totone maconditions yokunzi musi wakati mombe August zvinoti. Saka maconditions iwayo maconditions yatora pfuma yakakura sei pamusha. Good, pakauya zvikonzi mira mabvunza inosvika zvokumari pfuma yaenda pamaconditions yokutumiwa. Pakautuma zvikonzi ndakabvisa 2 mombe ne750. Apa wachiti tikuda 2000. Zvakanakira papi kuti pfuma iyeye mombe 2 ne700. Mwana wako otakura mudzimai wake oenda naye pamusha. Woziva kuti mwana wangu ari kugara nomukadzi wandakabvisira pfuma tichiita mubatanidzwa. Vari pamwe chete mogadzira apa. Pano kuti mombe 2 ne$700 zvakaenda uku. Mwana hapana. Akashandirei? Pana. Asi nyaya inoitika ndekudare pamusoro ndoda kutopinda. Mabvunza zvakanaka. Aiwa zviri right. Kuonesana, mutondionesa zvakanaka muedza kuti muna advantage yekuti kuti iwe unenge une mukadzi wobvozwa bora ndopamunoedza kutaura handizobetanga mbi tikuwirirana pamutaura hazvina kusiyana nokuroora guva ukaita nharo iwa ubatsiriki mwana wako ugata kune mukadzi wakaende naye mukadzira ko nyaya yandakamhangarira ndeyekuti chi ndakati wakanditi ndimuroyi saka maitonga muchiti chi mambo wakubvunza wakati ndiwe here wakabatiwa wapindura kuti chi zvamune mataura ndizvozvo judgment is different. Zvachaenda kuita tatati mwana wake atakure mudzimai wake vadzokere mumusha wozoita muvhuri vese vakabatana vachigadzirisa papi kuti mumba momwana umu muwaniko womwana anotumiwa mvura. Ndopakatiri kuda chete. Saka uyo anonharo dzokuti inini ndikanzi ndiri muroyi asi iwe ukatobatiwa futi. Hatisi kuti mambo havana kuti iwe uri muroyi asi ukabatiwa nomukuru kaiwa muri mega ikoko tisiko asi tikuda kuumbiridza pa
vana vawane mhuri anozongojiwa mwana wacho vose vanoroya anozongojiwa hapana kwatiri kuenda ngotenderera panzvimbo ngeminonge fero hora rinopera rapera mhosva inopera yaita sei yapera tikatadza kupedza nyaya yeuroi kana kwese kwatiri kuenda hapana ndochokwadi cho kozi imimi zvinofanira nokuti motigadzirisana asiwe tora mukadzi wake shuwa hazvinakipa kozi dzimwe nguwa pane mumwe mutauri ataura achiti dzimwe nguwa amukurunga ndimukandira nabhora asi muri kudhisirwa yemushowana murume ataura chokwadi asi nyaya iripo ndeyekuti inini ndakamhanga nanyaya yeuroi uyu hafanira kundinongedza uroi ndopandinapo ipapo ndopawabvunzwa kuti saka uda kuti aite sei mukurunga idi yako uita sei akuite sei iwobva wataura manje ndoda kuti andibhatare uyo anoudziwa zvokubhatara wabvunzwa nachangamire wani nhaiwe anzani zita rako nhaiwe adzenga wakuitawo kunge dzenga chaiyo aiwa ukaona kuti mira kubatsire aiwa ndoseneni muyako dzenga chaiyo atika iwe dzenga mira unzwisise dzenga iwe dzenga uyo wati uyo akarara uyo kwa ukaona igurukota ramambo hauti gurukota ramambo rinorara mudare watukana changamire iwewe atitumudzwaka wabhadhara atitika iwewe ka chimira unzwe tikubatsire iwewe manje nyaya yanga uchifanira kuita ka paubvunziwa nachangamire ka wanga uchifanira kuudza changamire kuti ndikuda chakati nechakati atitika but wabvunzwa nachangamire watadza kupindura saka manje tine tiri papi pamusoro yuko kana tauya mudare tofana kuona kwatano kwatikienda kuti chatiri kubudisa chii padare panyaya iri mudare toona kuomarara kwavanhu vari mudare kuti tinobudisa anza ipi nyaya 1 mukati mokutaura tobudisa chinhu chimwe chete nokuti kana tauya mudare kutsvaga kutakanutswa handitika mukutakanutswa imomo munotora kudi kunetsa kana iwe wapira nyaya yako mudare rachifi watsvaga kutandirwa imbwa asi tiri kuona kukakavara kuri kuramba kuri matiri tauya kuzopira nyaya dzedu mudare anza vanhu voona ngefanike vasingakwanisi kugadzirisa nyaya tataura kubva tichitanga kuti vaviri imimi ndimi maparadza musha yevana venyu nokuomarara kwamakaita munodare raona zvakaringana kuti vana vadzokera nyika ndaona futi pari kudzengedzeka kuti hazviite handitika totarisa rimwe divi baba vari kutumira zvikonzi zvokuveva chiketo chokuda pfuma zvatambotaura kuti muda homwe dzenyu kuti dzifute hamusi kuda misha yevana vabereki kana vana vawanana batsirai vana kuti misha imire saka mimi maviri hamusi kuda kuti vana venyu vaite musha ukutotsvaga homwe kuti dai dzangu dzafuta zwisisai kuti nyaya dzenyu dzigadzirisike ndaida ngotaura zvidikidiki chete kuti maonero enyu kuti sezikutaura babava kuti iyo mukomana takura mudzimai kuende naye kana atezvara vanoshungu here kutakura mukadzi uyu kana kuti havasi kudai vaongorore ipapo kuti panochokwadi aiwa iyo isiye yamai mirai vagadzirisiwe nachangamire zvese kupari kunyepiwa apa hapana anhu achadanana baba ngozi uona munhu achaita nguva achitaura kuti nhasi handikwanisi kuenda naye nguva isaigara pai akatakura zvinhu zvake saka handipane zvinhu zvake ndipanofanira nge achienda saka kana wati achakwanisa kuenda naye udza kuti aiva pari kuhwandira sada kubvunza kuti uri kuda chii kuna unanga uroi isada kupedza nyaya yenyu taona kuti tikatendirei handokananga uroi kudei kuda mondo vanangoti vandichenure asi ukaona vanhu vakuda momba ayo mazinzo zvataura pamusoro echana
mupungai wanga akakwira dare achienda kamunanga asi ari kutaura kuti akuda mombe mukadzi wake uyo akabatwa akawanika kwatakafambamadzimai wangu inini akaba osungwa nemapurisa handibvumirwe kuenda komupikira anopika ari munhu wakamhangarira haana kubatwa uroyi saka tataiwa iyo dzimba dziri mundu kunani kuti uyu ndikumbhadhara mombe changamire dzenga ndaida kuti andiudziwo kuti ndikumbhadhara mombe aiwa pamusoro etikubatsirei because mungaswedze matope vari pachi hapana kana chamumbovapa right. Imimi baba amkurungai ava makaudzawo here mashoko ekuti muri muroi kona imi dzenga ava vakakuudza here mashoko ekuti muri muroi ndizvozvoka saka ava ka vari kuramba mhosva imimi mukauya kotomhangara kuno kwanditika saka imimi zvatawana Changamire ndo zvamunofanira kuita sei kuteerera monza kuti Changamire vachazokupai decision yekuti kudii apa kumbobvunzana zvenyu nawe vanoramba seiko vaifamba vachiti vari kufambira nyaya ipiko yo uroika muroi wacho handi ndiwo wadzenga zvazonzi kuramba kamudare macho uroi ava tatonzwa ava atafire nyika tanzwa muchipupura kuti adzimai vavo ndo vakabatwa uroi komima uroi wacho mamauziva andinoa mahutaura saka mukuda kuramba kuti mukuda kuramba chii inyaya ino aiwa tinofanira kuizheya kati ngangoto yatoita haingudzi yatoita decision yamapa yapera ngombe mugadzire pamwe zve vanodzokezana kuswera mangwana vanenge vaipurozvi pamwe vari kutogara veseka ivo imimi zvamusingaoni mukadzi wake kuti mudziyo turipo kumba manje mangwana munozonyaka taane mifuti muvari vangani vatu vanovanawo kana fo nazvo izvi vamwe vabereki tiri madzimba akatizirwa nomukadzi unonza mukadzi wakati ndo wenyu ndo wangu pamombe yake zvataona mambo ona kuti way forward zviita sei chete unobvi ID number, phone number. Usaid. Asudze baonawo. Nditsenga ira kusaina. Aiwa. Akwendo. Right. Ombere daro musungere baba. Ngatewa. Machinzwa chirongwa tongaitinzwe zvaitwa nemazvo here kana kuti hamuna kugutsikana. Andrew Neshamba dositaranga mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichi
tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!